The Zimbabwe National Liberation War Veterans Association says the government should desist from threatening its people and accusing them of carrying out subversive activities. Sambina mashoko atanoti ayo ma veterans oeja the ruling party ZANU-PF kana government kuti aiwa musarambidza vanhu kuratidzira. Sambina mashoko avatanori subscribe like utina on the bell icon. Ndovanyora vachiti responding to questions at the Bulawayo Media Center on Friday, ZNLWVA chairperson Andras Ethan Madibela says the government must stop making idle threats against the people, but instead address the issues that are causing citizens to voice their discontent. Madibela's remarks came after the Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, Jennifer Muswere, who was the acting Minister of Home Affairs and Cultural Heritage on Friday, threatened people engaging in subversive activities that their days are numbered. Mashoko atiri kuona kuti aiwa ma veterans ava kuklasha awa ne Zimbabwe Broadcasting and Publicity ne Ministry of Information and Publicity. Noda kuti aiwa panapa vari kuya vachitaura mashoko kuti government haizoda kuti vanhu varatidzire vanhu vaprotest, but tiri kuona kuti aiwa ma veterans ari kuya achiti aiwa imi migadzirisai adressai ma issues ari kuita kuti vanhu varatidzire vaprotest. You cannot stop vanhu kuti varatidzire noda kuti constitutional right yavo. Mashoko ari kubva kuma veterans awa. Tuze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aiwa abuda nyogwa mupindula mashoko ema veterans. Bina comment section yemedu mutidze mafunguro enyu ndopanda kuti usangana subscribe kulike chinotina on the bell icon.